Aiwa kuma mrisi. Ndiri right hangu uri sei ningirikiri ndakufonera nenhamba yausingazivi ndafunga kuti shashayo ndiani. Ndaona profile. Waona profile, alright. Ndiri palive paTikTok. I think zviri kuitika mumastreet wazviona newe trolling vanhu vari kupopota kuti sei makazoronga kunosungisa munhu padai reevent raMadam Boss. Iwe tinokuziva muchifamba mese naMadam Boss muchisapotana. Saka nyaya irimo mumastreet ndoziva, sorry zvako ndakakufonera ndiri palive ndisina kukuudza. Nyaya iri mumastreet zvakafamba sei, unogona kungotipo 1 or 2 wedzere kana uchidako kuti ndizvo here zvekuti vakatumira vanhu kuti vanodisturba event yaMadam Boss kuti vanosunga munhu paevent. You know what, kutaura chokwadi ka inini handina anything against Madam Boss. Madam Boss muroora wangu and ndinotomurespect. I've got a very good relationship nefamily yake. That's why you see kuti even payakatanga kulaunchwa movie, I was there kujoin a seat. Ndakatobva kuti kuri ndichitomanya apa ndakukwanisa kuenda just because kumba kwedu kwakuneshinawo. So ndaitowo kwandaive, then nhasi makuseni ndopandazoona pari kubuda post yekunzanzi mama Rasta vakasungwa. And to be honest, handina chandachitomboziva about kusungwa kwavanhu. Ndatozovafonera ndichitotonzwa kuti what's happening. Ndopavari kunditi hanzi there's a guy akaenda kunoripota case kumapurisa akandisunga, akauya akatondisunga akauya akatondisunga, ndikauya mapurisa akauya kuevent here from what she was saying. Ndopandatoudza ndikati, you know what, I think muri kusenda wrong narrative kuvanhu, because inini handambobvira ndakakuvhurira idhoketi. Ende dai ndaida kukuvhurira idhoketi ndare ndakakuvhurira because makandita defamation of character. But what I simply did, ivo vanogona kutokonfirma. Ndakatovafonera pekutanga ndikavati vakoma, do we have anything chatakambonetsana? Vakatoti handina. Ndikati but ndikuona muri kundiposta muchindituka. I think kana muine maproblems, I would appreciate if mukauya monditi Lorraine handisi kufarira ABCD pane kuti munoenda palive munondishauta. Ndobva vatongotaura kuti it's okay. So ndopavazonditi aiwa no, hausiri wakandisungisa, there's a guy, the super guy ari kuti ndiye akandisungisa. But no, that guy is my boss and ndinotoshanda naye. Ndatoone time ndisina kutaura nawe, it's been 2 weeks plus if I'm not mistaken. Handisi kutombonyatsozwa chichi kutombonyatsoitika. Ndopavazoexplaina kuti hanzi ndakadedzwa here kumapurisa, ndadedzwa vakangondikwesena here kuti hanzi ndaitaura zvinhu pamusoro pethis guy. Ndopandatoreliswa, ndopandatoenda kumba. So ndopandazova kuti you're sending the wrong narrative kuvanhu because ina ndambobvira ndakakusungisai, and even up to date handina kutombobvira ndakatomboenda kunokusungisai. So now vanhu vanenge vakuona kuti pamwe maybe inini ndiri kusungisai kana ndaida kudistracta event yataira. I don't have a reason yekuti ndodistracta event yataira, to be honest. Me not being there was just because ndandinofinara kumba kwedu. That's why I was not able to go. And besides that handaigona kutoenda, but ndandakabatika now nezvaitoitika mulife mangu. So now, honestly speaking, I'm honestly hurt because nyaya dzachoka even Mama Rasta just need to clarify things because inini ndaenda kukotwa in the crossfire. Ndatozombovabvunza ndikati saka hanzi masungisirwa nyaya yei, because inini handina chandokutonyatsonzwisa kuti nyaya yachona iri kubva kupi chidako, because inini pavakandiposta vachitaura zvavakataura, I had a conversation naye vakadzokera futi paFacebook zvavo, but ndakatozongozviginwa ndakuti you know what, I mean, like people are different and people they deal with things differently. So I don't know, like I mean, like Mwari ndo vanoziva chokwadi, and if people feels like kuti kundi blaster makes them feel good, then it's still okay, because inini chokwadi ndechekuti handina kumbobvira ndakavaripotera case and kuenda kana ndatotanga kutozvinzwawo nhasi pandatozoona live kuti pane something chine chekuita nemapurisa chakaitika nezuro. Okay, ayo saka ava ndibhosi vako hamudanani, because pane patsvakiridzo yangu yandazoita ndazoguma ndawana nhamba yabhosi ndikavafonerawo ndikataurawo navo ndikanzwa saidhi ravo, but kumashure ndadzokera ndikatanga kuzobatawo zvandabata kuti Patricia Jack ari kunzi akaenda kuna Mama Rasta akanoti Lorraine akanditorera boyfriend yangu kureva bhosi ava. Saka hanzi iwewo here pane pamakasangana naPatricia here pazvinhu zvabhosi ivava? I've met Patricia before function here. Ndizvo ndakamuona function yandaitova host function yavo. Ndizvo, sure it's correct. Should be last year or last year, but one if I'm not mistaken.
Oh. Trisha akati kuna mama Rasta, Lorraine akanditorera boyfriend yangu kureva ava bosi vachona ivava, but bosi wondataurawo navo vakataurawo saidi ravo ravataura. Handizozive zvangu kuti nyaya dzachona dzinenge dzichibva kupi dzichienda kupi, and also sometimes I just feel like vanhu vanongotaura zvavanenge vachida kutaurawo. Kana iye akazvitaurawo handizivi because I've never had such a conversation naye Patricia wacho, but kana iye akazvitaurawo I don't know, and iye kana aino maproblems neni ine I appreciate munhu anondi approach aundudza kuti Lorraine handisi kufarira ABCD, then toita round table mobva wandiudza kuti Lorraine because inini handina kudanana navo bosi vacho, and iye kana ine maproblems kana kuti maybe vachidanana, maybe kana akafila kunge ndamutorera, of which ina handaudana navo ina handidanani navo, ndandatoni 2 weeks ndisongotaura ndatozotaura navo nhasi over nyaya idzi ndichiti ko chii chiri kuitika inyaya dzei, like I'm confused because my name is being dragged ndisina chandaita. So saka iwewe namama Rasta nhasi mambotaura mese here zvekuti pane peace pakati penyu namama Rasta? I spoke to her and she apologized kuti aiwa Lorraine ndikamwa doro sometimes ndinongotaurisawo, and pandakakuinisa uta pekutanga zvandakaita hazvinaonaka ndakatoti no it's okay, ina handama problems nesaka mutora ndikada kusungisa kwacho handitomborina energy yacho ini, handina energy yacho, handina kutombobvira ndakusungisa from the word go. Ndakatofona ndikati vakoma kana paine problem munongonditsvaga mondibvunza kuti Lorraine chii chiri kuitika, ndobva ndadaira instead yekuti munondihumiliata paFacebook vakuti chichibva vadairo zvavakadairo. And when I spoke to her today vanga vachi so handizozive wangu kana paine pangu pane dzimwe nyaya dzandei ndisingazive, ende iyo wake kana Patricia wacho nawo akavatuma I don't know to be honest, like